Mutonga chenyu chamasecret namaconfessions. Muzora nhasi tine nyaya yedu yekutanga hanzi gonzo rakabva kuTanzania, asi nyaya iyi ndoda kungokuti sungai mbabvu. Zvimwe zvacho zvinokuti kusekesa. Ipo pano nhasi kudai iri Sunday, ingoteererai nyaya muchiseka zvenyu. Handiti makasimba here vatete? Ndaita run successful business ndichinohodha ndichisupply maflea market. Pekutanga ndaitombowa neflea market ndichigara ndoga ndichitengesa, asi ndakaona kuti nguva zhinji yainge yowandira murodhi zvakuaffecta business. Ndikaita decide kutsvaka musikana webasa wandaibhadhara waindibatsira basa. Ndainge ndisina chishoro hangu naye nokuti hapana paimboshotesa stock pamwe chete nekubata vatengi zvakashata zvekuti paflea market hapainge pogara pakazara kuti mako navanhu. Vatete flea market 1 yakabereka dzimwe dzikava 2 dzikava 3 dzimarandavhura shop hombe chaiyo yainzi Top Fashions. Vatete mushopu vanhu vakazara nokuti vaiziva kuti quality ndipo pamusha payo. From hembe ndakakurawo ndikatanga kuhodha homeware, macarpets nemudziyo wemumba zvichitofamba. Reason yandaiprefer kuenda ndoga ndeyekuti malocal customers angu ndainge ndoziva zvaanoda, saka ndaibva ndanonhonga zvaanoda. Vamwe wandaishandidzana navo vaita group buying, asi ini ndaisafara zvakanyanya nokuti ndakazvizama ndikavigirwa midhosvo yezvinhu. So ndaifarira kufamba nemabhazi zvakare nokuti kundege ndaiurayiwa nemacages. Ukangoita extra vatete mutero wacho unenge watokwira. Zvisinei ndaienda ndichidzoka zvisina kana dambudziko. Musikana uya wandakatanga naye ndiye ainge ava right hand man wangu, ava kurana business kana ndisipo. Asi Satani hadi kuona munhu anoita production chokwadi. Ndaishanda nesimba, zviya zvekunzi kune vanhu vanobudira nekushanda nesimba zviriko. Inini I was one of those people. Ndakati ndahodha zvinhu zvangu, ndapeka vatete, ndaizviunganidza panzvimbo imwe chete ndozotsvaka transport yotakura. Aiva maitiro angu nokuti vakamboenda vanoziva kuti kashoma kuti ubirwe. Handisi kuti hakuna mbavha dziriko, asi mari yecases. So ndakapinda mune imwe shop yaihodhesa matracksuits ndikaisa big order kwava kumbopekerwa nekudii. Pandakazodzokera panzvimbo pandaiunganidza zvinhu kuti ndichizvitakura ndakawana pasina chinhu. Vatete mamboina confusion yekuti munotsvaga saga momwe here. Ndakatanga kubata homwe dzangu, asi staff yangu yainge yaenda. Ndakabvunza vamwe vakadzi vakanditi pane munhu atiuya akasimudza zvinhu zvenyu akazvipeka, saka tafunga kuti ndimi mamutuma. Nekudaro hatina mbobvunza. Pasina kuudzwa ndakaziva kuti ndainge ndanyura big time, uye ndiko kutobirwa in broad daylight. Zuva rakaita kucheka nyika chaiko. Staff yandainge ndasara nayo ndiyo yematracksuit andakapedzera kutenga. Zvizhinji zvainge zvatorwa nevakangwara. Vatete ndakaita kutenderera panzvimbo iyoyo ndichiita kupererwa chaiko. Vashandi ndigovabhadhara nei? Ko order riye remunhu ainge abhadharawo aida kuita movie iri mumba yake nyowani. Ndaigoti kudii? Vatete vakadzi vepamusika vakandiona from 0% yekupenga ndichita ndichikwidza. Vakandinzwira tsitsi vakati panewo vaiziva aita marecoveries, asi nenhau kuti vainge vari pabasa vaikwanisa kusiya basa, asi vaizondirayira kwaanowanikwa. Ndakamboita hope mbijana dai zvikafamba. Madirections ndakaita ekunyorerwa pachipepa ndinoyota nenzira kunosama kuita marecoveries. Ndakasvika hangu panzvimbo handina kurasika. N'anga yakati zvinhu zvangu taizozvitreka. Aituma gonzo kunofembedza kwazvainge zviri zvaizowanikwa ndikaita mudumbu. Ko vatete ndainge ndotozunzika nestress. Gonzo chairo vakati gonzo rinogona kunowedza sezvinongoita imbwa. Iro rakanakira kuti rinosvika pasingasviki imbwa, rinopinda pasingapindi imbwa, uye harisi easily detectable. Mutuma gonzo akatumwa kunotsvaka staff yangu. Zvinoita senge zvinhu zvemufiri vatete, asi staff yangu yakawanikwa after 2 days. Ndakangoiwana pandainge ndaisiya. Munhu ainge aba akadzosera staff yangu zvisina kunetsa. Ndakafara chose. Only disadvantage ndeyekuti ndakatora mazuva akawanda ndiri muTanzania, saka foni dzainge dzorera kubva kumusha kuti makastoma aingoti aufa. Ndakadzokera kuna sekuru kunovatenda vakati yainge isiri nyaya, uye nyaya dzekubirwa chero mushop kumusha dzaigona kundinetsa, saka ndaifanira kugara ndiri protected. Hau vakati gonzo raizofembedza potential theft ende anenge aba anosonzwa usimbe kana kuti anoregera. Vakaripraisa kani gonzo iri vakati harina special feeding, raingova normal. Dai ndakaziva aitungamiri hodo seka zvako mutema. Ndakasvika naro kushop. Zvechokwadiwo maprofits akatanga kusanduka, zvichireva kuti metsi dzekuba
dzaimboitika dzainge dzava kunetsa. Takagara zvedu naTanzania uyu, handina kuziva kuti maneja wangu aona zigonzo rainge rakakora sekiti akafunga kuti gonzo raida kueliminatwa. Nainge ndisina kuudza maneja dhiri hazvitauriki kuti nesecurity yegonzo imika hazvibviri. Maneja wangu akafunga sano rekuti yagonzo ini ndisingasivi kutenga chimwe chinonzi chibhuku chegonzo. Haakandazogara mazimbo ari creative. Heya makonzo anotoitawo mabhuku. Piritsi regonzo zvakare, makonzo atora nemapiritsi. Zvese izvi ava masikiri ekuti gonzo riende. Asi zvakaenda nepamwe, vatete gonzo harina kufa. Indakazoziva paya kuti maneja akambozama kuuraya private security. Indakazoziva paya kuti maneja akambozama kuuraya private security wangu. Ndipo pandakaona kuti machanks haisi nyama zvokwadi handina kumbochenjera. Gonzo rakandipa mutemo iro manje. Ndikakuudzai kuti rakati pauri ndipo pauri. Chero mujira mangu rava kupinda. Iko zvino rava kuita kukanyaira, rava kutoita zvarinoda. Imagine uchipinda mujira negonzo, nemuromo nemazino aro, makatarisana muchigara semurume nemukadzi. From private security to bedmate. Hazvina kugamuchirika kwandiri. Ndakadzokera kuna sekuru last trip. Vakati dai ndisina kumbozama kuriuraya. Raisazondinetsa zvino ndopamba iri kurira. Vatete, inotambika here. Vedweka, pane vanhu vanonyora nyambo pasi pano regai ndikudze. Kwai sungai mbabvu. I think inyaya ikai. Ndongoti sungai mbabvu. Vatete, ini ndinobvuma kuti ndiri munhu anoda tunhu. Ende tunhu twacho handidi twakasara. Senge nunzi ndinofara ma-unique pieces. Zvisina kujairika ndinonzwa kuti wow, zvakanaka kuva pano. So kuno kuJoni kune imwe nzvimbo kunonzi kwaDunusa. Yandingangoti is equivalent of Huya Wode flea market yekuZimbabwe. Mabhero vatete anotengeswa ikoko. Chikonzero chandaidira mabhero inawo yekuda zvinhu zvakanaka kwete kuti ndainge ndisina mari yekutenga zvinyowani. Ndingangoti ndaitova regular customer yekubhero. So one day ndiri kumabhero ikoko ndakaona umwe mukadzi ainge ane very nice handbag. Mukadzi uyu ainge ari well kept. Ndakatoshamisika kuti masalad wemasali queen aitsvakei, asi chakandiita draw kware haisi nhau yekuti aizvibata zvakanaka. Vatete mukadzi uyu aiva akabereka bhegi rakanditora moyo. Ndakaita zvivindi ndikamusvikira. Bhegi rainge akatakura ndaifanira kutoenda naro kumba chero zvidini. Ndakamuaprocha mukadzi uyu pekutanga akatomboshamisika kuti zvindi ndainge ndazviwanepi. Akada kumboramba achiti hey, bag was so special to you. Asi ndakamuofka mari kakanaka kwekuti kuramba kwaive kurusa. Ndakafara, handina kuzomboda kupedza nguva ndichitenderera paDunusa nekuti ndainge ndawina jackpot. Kuwina loto chaiko. Ndakaenda kumba nichakufara chaiko. Asi chero hazvo ndaifara kudaro, paiva nechinhu chaindinetsa. Ndakafunga kuti mukadzi uyu chero hazvo ainge auya kuzokotama nesu, ainge akangomira asina kana interest nezvinhu zvaitengeswa. Chechipiri, bhegi iri raive empty, rairema zvisiri normal mukati, kuita senge makaiswa 5 kg yezvidhina. Asi semunhu aifarira purchase, ndakangozvisimbisa ndichiti pamwe inyaya yekuti ndainge ndawana chinhu chiri original tete. Ndakasvika kuma ndikaisa bhegi rangu panodziya sekuti I felt important. Usiku ndavata, ndakarota mukadzi uya kunitengesera bhegi akamira pakati nepakati pemu1 room mandaigara semamiriro andainge ndamuona akaita paflea market. Ndinorangarira ndichimuka hope idzo dziri vivid vatete, asi ndakamuka ndikadzibrusha off ndikati maybe pamusaka pekuti ndandichizvifunga sezvo ndanga ndasangana naye earlier, saka hapana zvapo nyaya handiti tinorota zvatinofunga. Vatete chandainge ndisina kuziva ndechekuti ndainge ndazarura Satan Gede kuti apinde mumba mangu agotambisa kongonya chayo. Ndakatanga kuti kana ndivete ndainzwa vanhu kutaura mumba mangu, asi izvi zvaingoitika usiku bedzi. Masikati zvose zvainge zviri normal. Pandakazotanga kuona kuti something is wrong, ndepekuti ndine chokwadi chekuti ndakasiya bhegi ndaisa pacheya usiku. Ndatorengedza zvinhu zvangu kuitira kuti ndisafume ndichinonoka kubasa uyezve ndivate zvinhu zvangu zvine order. Ndakatanga kurwara zviya zvekuti vatete masikati ndaisora ndiri fit, asi manheru ndairwara kunge ndichafa. Kuti ndizopora ndakazoenda kuchechi kwaita crusade, ndikaitwa delivered. Ndikaudzwa kuti mukadzi webhegi paakauya kwaDunusa aitwa nemission. Handisiri ndainge ndiri target, asi nenhau yekuita muromo wakareba kunge wehuku ndakaita collateral damage. Kutora kwandainge ndaita bhegi ndainge ndatakurana nemaspirits andisingazivi unknowingly. Mukadzi wekuDunusa aitofamba akatakura maspirits and they can be transferred. But now that I think about it, mukadzi wekuDunusa had some strange aura about her. Ndakachera kakomba kekuchiva handipamizve. Inini story handina kunyatsoiwisa kwekutanga kuti anga ari kuti zvoni
akaona mukadzi akamira. She saw a woman who was standing with a bag. Ndafunga kuti akabvunza kuti waritengepi. Iye ari kutoti aiwa ndakatoti nditengesere bhegi rebhozi ndakamuofa mari yakati one day. How would you do that? Pane vanhu vakapanika, pane vanhu vari weird, pane vanhu vari strange, pane vanhu vanokara. I know of somebody wekuti akatoona chinhu aiwa anotochida akatoti dress rindipeka unomupa anototsamwa. Ndozviziva imboregei kuti moyo muri vanhu vakaita sei kandini. Makaditi reGlory ndadzoka nenyaya yamai vangu kwandanga ndakagara. Tete ndanga ndakagara hangu zvakanaka. Ndaitwa mushandi wavo ndichipiwa $20. Saka yakanga iri shoma nebasa randaita plus ini chandaingoda kugara zvakanaka ndichiwana chikafu because kwandaibva tainyimwa chikafu right. Imi musati matumira nyaya dzenyu handiti gara wataura pekutanga ita kuti ndini uya kati handiti because apa right now tangokontinya iyi audio so I'm not knowing kuti background of the story ndeipi. Anyway regai tipinde mairi. Saka munoziva ukabva kunzara ukasvika pane chikafu inge usingachatsvaki zvakawanda. Ivo vaindibata zvakanaka tete amai vangu but ndakazosangana nezvakawanda. Hapana munhu wandakaudza ndimi wekutanga kukuudza nyaya iyi. Pakutanga ndine 14 mwana womukomana akandibata chibharo ndiye akandibvisa umhandara. Zvaindibhuwa tete aingoti panzura kuda kurara neni aingoita ende kuti nditaure ndaigona kudzingwa ndotanga kutambura ndichidzokera kuya kwandakabva. Pfungwa dzanga dzisati dzakushanda nechikoro chainge chisemo. Izvozvo zvakandikanganisa nditori munhu ari slow kufunga. Munovaziva kavanhu vaya vari slow kufunga wekuti unozosara wafunga munhu aenda. Akatanga kurara neni kuti ndivaudze zvakanga zvisingaiti. Ameno tete kuda kuti ndimari here kozipo pandakatanga kuenda kumaperiods ipapo handina kumbobata kana nombo. Tobva ipapo pamba pataigara paigara vamwe sekuru vekwaBankurumba mamai vangu. Manga mune vakomana 2. One mukuru akabva atanga kurara neni. Akabva atanga kuti hausisiri mhandara wakabviswa nani mumhandara. Handina kukwanisa kupindura. Panguva iyoyo yazvakaitika handina kuziva kuti zvinhu zvakashata pazvakanga zvisingandinakidzi. Vaiti vakauya zvaindibhowa ndaitoramba ndanga ndisingazvifariri. I did enjoy zviya zvekuti munhu anoenjoya bonde wava munhu mukuru wava nemurume wako. Vaingoya woita zvavanoda handina kubata nombo. Ndizvo zvinhu zvakazondinetsa ndakura. Handina kana chandaimwa. Then umwe wacho ava ndiva nasekuru akazoti umwe wacho asisipo ndiye akazondipindira. Taiona TV kwakanga kuri kudhuze nekuGrowth Point. Tete ava pese pazvaiitika vanga vasipo vaipota vachienda kuvana vavo kudhorobha. Saka ini ndaisara nasekuru uya wekundibvisa umhandara akanga asipo futi. Vakatanga kundiita mukadzi asi zvakanga zvisingandinakidzi. Tete panguva iyoyo handina kuzviona kuti zvinhu zviri wrong. Ndaitoona kunge ndizvo zvazvinoitwa. Nekufamba kwenguva nekukura ndakazoziva kuti zvandaitwa izvi zviri wrong. Then ndabva ipapo ndakazopfimbwa nemukomana wemuraini asi aigara kudhorobha. Ndikatanga ndichimuramba. Saka tete vaya vaiziva kuti mukomana ari kundida akanga ari munhu ari right achindisapota achinditengera hembe nekundirukisa musoro. Ndokubva ndadanana naye. Zvakazoitika mukomana uyu akazomitisa kudhorobha akatouya akataura nyaya yake akati ndoda kuroora mwana wenyu but nyaya iripo ndaita kuti musazonzwa nevamwe. Vamwe mai vakandibvunza kuti washinga kuroorwa nemunhu akamitisa zvinozokufambira zvakanaka here. Mukomana uyu akanga asingadi kudisappointa tete nekuti akanga ane ukama nemurume watete. Ndakabva ndanzi nemukadzi uya ndichakutsvakira basa then woshanda kudhorobha usaroorwa nemunhu. Zveshuwa ndakabva ndatsvakirwa basa ndikabva ndatiza kwatete vaya because vaitondifosa kuti ndinofanira kuroorwa nemunhu uya kuti ndigareke. And imwe nyaya yaitika tete ndofunga ndaishandiswa pambapa ndosaka ndairarwa nevakomana. Ndairota ndichita bonde negudo kana nembwa. Ndaibva ndamuka ndoenda kumaperiods the next morning. Kana kurota ndichirara nemukomana uya ndomuka ndaenda kumaperiods. Ndobva ndaudza tete vaingoti uchenjere unogona kurarwa newe chengetedza umhandara wako. Apa ini umhandara ndanga ndisina ndaitwa kuchinjaniswa. Ndikazvifunga ndiri ndega ndorwadziwa kuti vanhu ava ndivo vakandikanganisira upenyu hwangu. Nekuti izvezvi life yangu haindinakidzi cause handikwanisi kuita relationship yekuti ndinogara ndinenge ndichionekwa sechinhu chisina basa. Ndiri munhu uya anoti ari murelationship anenge ari calm ndichitoignora zvimwe zvinhu. Ndakabva ndazoenda kuHarare ndichinoshanda zvemukomana uya ndanga ndasiya. Pamba ipapo ndaishungurudzwa ndichirohwa nababa epamba ipapo. Ndobva ndazotsvagirwa basa neumwe munhu aindinzwira tsetse muHarare imomo. Ndashanda pamba ipapo baba vepo vakanga vakuda kutora advantage neni. Ipapo ndanga ndakuziva ndairamba. Ndipo pandakabva ndatanga kufambidzana nababa vevana vangu. Ndaigara ndichiudzwa natete vangu kuti usarara nevakomana asati akuroora. Mukomana aida zvekurara neni ndichiramba ndichimuti
ndiri mhandara. Ndakazorora nababa vevana vangu asati aroora, akatora advantage yekuti ndanga ndadokerwa. Akatora advantage yekuti ndanga ndadokerwa ndiri murodhi, ndikabva ndaenda kumba kwavo. Ndakabva ndatomuti handina kwandichaenda. Saka zvakamubata mukomana kuti ini ndakamuudza kuti ndiri mhandara akawana ndisiri. Saka akabva ndichidzokera kubasa, unopota uchiuya maweekends. Pandakabva ndaona kuti murume uyu akutondidzinga. Ndakabva ndagara nemurume uya muna June akatanga kundishungurudza nekuti ndakanga ndisati ndabata nhumbu. Then November ndikabva ndaita nhumbu. Takanga taenda kumasowe, ndipo pakasvika pakataura kuti ndine nhumbu. Murume akabva atanga kunditreata zvakanaka. Ndakambopotsa ndaenda kubasa ndisati ndane nhumbu, akandirambidza. Ndakapotsa ndaita suicide nenyaya yeupenyu hwangu. Saka ndanga ndine childhood friend yangu, ndakabva ndamutora ndine nhumbu. Iyewo akanga ane nhumbu asina kwekugara. Murume wangu akati hazvina basa, akanga ane mwoyo wakanaka kune vamwe vanhu. Vakabva vatanga kudanana, but murume aisada shamwari yangu rwaingova ruchiva. Saka akabva ashandisa mushonga, ndikatanga kurohwa ndichishungurudzwa. Pampacho ndairoteswa vari mubedroom, but inini handinambobvera ndazvifungira kuti murume anga andichita. Ndakazonzwa nemaneighbors kuti sisi vangu vakurara nemurume wangu. I didn't believe it. Ndakabva ndanamata. Murume akauya akandiudza kuti he was seduced. Ndikabva ndamuregerera. And we continued. Murume akabva atanga kudana nemunhu we-underage. Ndakuda kusiya marriage, ndakabva ndaita nhumbu yechipiri. It was a mistake. Ipapo ndaishungurudzwa tete, ndaonda hembe ndichikumurirwa nevanhu. Murume asingandisapoti, achinodanana nevanhu, ndiko kwaiendesa mari. Ndobva azouya kuJoni akutiza akuda kusungiswa nenhau yemwana uya we-underage. Ndakabva ndateverawo kuJoni mwana ari mucheche nekuti akandisiya ndine nhumbu. Tikatanga kugara tese. Saka murume akatanga asingashandi, ini ndichishanda for 4 years. Murume ndokuzowana basa. Akatanga kuita chiure chinoshura, zvekuti vanhu vakatanga kundinzwira tsitsi. Akanga asingamwi doro, but akatanga kumwa doro. Ndipo pandakazoona kuti rega ndiendese vana kumusha nekuti munhu aituka nekurova zvese pamberi pevana. Saka ndakaona kuti zviri kuafekta vana. Akanga ana Sawira wakanga anaye achirara nemukadzi waSawira. Ini I think ndine mweya wekuti munhu akangondiona anonzwa kuda kurara neni. Saka Sawira uya ndiye akandiudza kuti mukadzi wake nemurume wangu vari kudanana. Ndikabva ndatarisa mufoni ndikaona kuti chokwadi. Then Sawira uya one day akandiperekedza akatanga kundiudza kuti do you know kuti murume wako nemukadzi wangu anorara sei. Rimwe zuva ndakamusiya ari pamarata, then ndikakangama something mumba. Ndikabva ndadzoka ndikamona ari mumba kuratidza kuti pane something chikuda kuitika. Ndikabva ndangoti vari kukanganisa. Then 1 week later akabva atanga kuti ndokufarira dai zvaiita tachinjana nekuti mukadzi wangu anonetsa ende iwewe kunetsawo nemurume wako ndaikutora hangu. Ndikabva ndati hazviite, ndatova nevana cause ini ndinokoshesa vana vangu. Murume uyu akabva atora advantage neni musiwo. Ndikabva ndaita bonde nemurume. I know zvinhu zvinonyadzisa ende zvinosemesa. It's not like ndaida musiwo pandaisada, but ndakabva ndadzwa kufara kuita naye. Ameno chii chaita kuti ndisanyanye kuenjoya bonde nemurume wangu. Maybe inyaya yekuti ndaingorepewa. Murume wangu anga ari munhu uya wekuti tichita bonde aisaita bonde zvinhu. Sorry nekutaura mashoko aya, but inyaya inondiremera. Saka ndikuda kuzvibudisa mwoyo mangu. Saka murume uyu the way akaita bonde akanyatsotora nguva yake, but handina kuzvifarira musiri because akaita kunge akundifosa pekutanga. And pakanga akuita akaita zviri gentle. Plus nengwe murume wangu yakanga yakakurisa, that's why ndakanga ndisingaenjoy. Ndakatanga kumwa doro nekuenjoya kuita bonde nefriend yake. Iye achita bonde nemukadzi uya, but inside ndaifila guilty. Ndaiti ndikaona murume wangu ndonzwa kuda kuchema. Akanga asingandifungiri kuti ndingaita zvakadaro, but nenhau yekumwa doro akatanga kuita serious nekundirova achindiabuse. One day ndakamuwana atuta aenda, ndikabva ndasara ndichicontinue. Ini ndaiwirirana nemukadzi wefriend yemurume wangu, pandaiti ndikamutasa ndaifila pain. So ndakabva ndanoudza murume uya kuti hazvisi kundiitira izvi though ndichienjoya bonde pamhuri. Saka aiva happy nemashoko angu, aitoda kuti tirambe tichikontinya. Ndakabva ndaudza murume uya kuti handichakwanisi. Saka aita akandiona murodhi aindiperekedza kumba, aizama kuda kurara neni indairamba. Ndiye aindiperekedza nemota kumba, so ndakabva ndachinja ndikatanga kufamba nekombi. Munhu wacho haana kuzvitambira nekuti dzimwe nguva ainditamira. Pamwe aitouya kumba kwangu nekuti ndanga ndakugara ndega. Waiti ukamuvhurira akapinda taitotanga kuita. He knew a way yekundisvededza padhuze nayo. Then I shifted kwandaigara. Baba vekwangu vakandinyengetedza. Tikabva tadzokerana. Zvinhu zvakabva zvatanga kuita wese akatanga kuti paipindana apa.
ndikangotanga kuzvifunga ndobva ndasviba moyo ndikabva ndamuti kwewe kwaunga uri waitei vangani vakadzi vawairara nazvo zvandinonyatsoziva relationship yedu yakazosvika pakupera nekuti taingoramba tine tsana. Then baba vaya vakadzoka tikabva taendera mberi but ndakanga ndichingofila guilty ndikabva ndazorega kuita zvinhu izvi. Ndiri munhu uya anonzwa tsitsi zvekuti ndikatarisa munhu ari padambudziko mwoyo wangu unorwadza. So ndakarwadzirwa mukadzi wake nevana vake nezvaaita. Ndakabva ndaita move on ndikasangana nemumwe murume muno muJoni paTikTok akandinyengetedza airatidza kunge munhu ari right but behind the scenes anga ari dangerous. Ndiri munhu anoshanda tete tichitowana mari asi akabva ndinyepera kuti anodriver akatondiratidza mapepa but aiswera akagara tete ini ndichishandira murume. Chaindibva pamurume uyu ndaiunganidza mari ndoti ndeyevana yatoshandisa but iye aishandisa yese neyevana achiti ndichazoispina ndoidzosa but aisadzosa tobva tatadza kutumira mari kuvana. Handizivi munyama here marelationship acho agari. Ndikada kuita anything nemari hazvibudi pamwe kwatete kwandaiva ndaitoshandiswa. Izvo ndanga ndakaunganidza mari ikabva yabiwa nemurume iyi ndokubva ati ndimukwerete semari ndikabva ndamupa iye akatiza ndokuenda. Ndakarwadzwa ndikashaya ndoita sei. Saka izvezvi ndakazvigarira since last year ndikuona kuti ndikada kuita new life hazvibudi nekuti handisina trust kuvanhurume. Wese netsaona dzandasangana nadzo dzekurararwa handisina kana shungu. Upenyu hwandiri kurarama hunondirwadza kubva ndiri mudiki kusvika nhasi ndiri kungotambura maita basa nekuteerera nyaya yangu. Right. Guys, regai tiende nenyaya yeslow. Kwekutanga kwenyaya, this is a very sad story because I think Haidi akataura kuti mama vake vakashaya. Handiti pane imwe story. Mama vake vakashaya saka aigara kwaibhadhagwa $20 ndokuzonogara kwairarwa nevanhu vakawanda pamushapa. Tikaenda kuHarare, it was very sad. Tasvika Joni. KuJoburg kwakaitika nyaya zvekuti dzangondisiya ndakakahlamara. Kwai murume wangu waida nemukadzi weshamwari yake. Murume weshamwari ndokuvuya ndokuti ngatidanane. Vakamboita kunge vasingadi asi vakazodanana zvikaenda zvakadaro vachitsikisa nyaya dzavo. Guys, masecret ari mumudzimba mune masecret akawanda but regai let me not dwell on the secrets. So we are introducing a new session. It's a therapy session for every Thursday. Wednesday tine prayer session. Thursday tine therapy session. Session iyi munenge muna pastor then pachatsvakwa one professional who's available. Anditika saka professional tichisiyanisa tichingoshandisa anyone who's available at that time. Saka zvatiri kuita tiri kuda kuti this coming Thursday titange nenyaya yeabuse. Remember musikana akatanga kuvatwa nababa vake stepdad at 10. You remember that lady? Mama vake vachizvisiva. Toda kuita session again namama vekuCape Town. She's not in a good space. She's not coping. Saka toda kuita session iyoyo again vanhu vandakataura navo. Asi if you are also a rape victim, because ndona kuti vanhu vakawanda pachannel pano vanotaura nyaya dzekurepewa. If you are also a rape victim, ndokumbirawo kuti ujoine session iyi. Saka pana mama vatumira, this one is for parents. If you are a parent, kuti gantenge ndaverenga story ndetozoverenga nyaya yamama. Pana mama vari kuti noza vana mazvikokota vepsychology neupenyu vatumira message vachitaura nyaya yemwana weCape Town. I think this is going to help most of the parents because ndona sekuti vana vari kuti overtake panyaya dzetechnology. Saka vane analysis yavo yavatumira ndokumbira kuti mugare mugoiteerera. Thursday tiri kuita therapy session. Vose vaya vanoti kwai ndakamborepiwa, repi yachioramba ichidzokera unoita kunge une chimweya, pastor vanenge varipo vachakunamatirai. Moitawo session yenyu handitika muchidurura muchitaura. We need to talk about this so that we heal. Manje zvinotinetsei because pane mavoice saka kuti tizozvipublicize. Zvishandi, but you want to help. We don't want this channel kuti ingova channel yekuti totaura nyaya dzavanhu tisingape vanhu help. Everyone who's a rape victim who's interested in this, munotora link padzasi apa pacomment section handiti makadiitete nezuro ndaiteerera nyaya yamaitaura yemwana wemakuhwa. Ndakabva ndabatikana. Makuhwa chinhu chakaipa, anoparadzanisa musha. Vanhu munovengana nenyaya yemakuhwa. Ndine nyaya yangu tete. Murume wangu vabereki vake ndevekuMalawi. Zvakaitika kuma1970s vanhu vaipiwa dzimba, vanhu vekuMalawi ndivo vaiwana dzimba. Saka murume wangu family yake vaigara kwaIfields vachirodza.
vachiroja. Amwene vangu vakaenda vakanonyoresa imba yavo kumbare, vakabva vanyoresa zvese nemuchato zvapera, kwanga kwasara kuti vazowana imba. Atezvara vangu vakabva vatorana natete navamwene vangu vakabva vaendeswa kuMalawi, vakabva vatora umwe mukadzi vakauya naye kuno. Vati gare gare imba yakanyoreswa nemukadzi mukuru yakabva yabuda kuzengeza. Vatezvara vangu vakabva vanonyoresa nemukadzi wavo mudiki. Murume wangu ndiye mukuru, ndiye wekutanga. Murume wangu ndiye akagadzirisa zvese transport kuti vanhu vatame kuenda kuzengeza. Iye akabva asara achigara kuHighfields. Vakabva vamuti auye kuzengeza kuitira kuti vagare panzvimbo 1. Akabva atsvaka imba yaigara ari 1. Murume wangu akabva awana chance yekuti awane imwe imba. Akabva audza baba vake, vakabva varamba vachiti hazviiti kuti tiite dzimba 2. Imba yatigara iyi ndeyako. Pachienda kuMalawi ndiwe uchasara uchigara pano. Akabva wana imwe chance futi kuti awane imwe imba, vakabva vamurambidza futi. Akabva asiyana nazvo. Maini navo vakaita vana 6 natezvara vangu. Ndokubva ndaroorwa muna 1986. Taito renta. Murume wangu ndiye aiona nezveimba iyoyo kuti yaiswa fensi nezvese zvaidiwa, achichengetera vabereki vake property. Ende futi aendesa vanina vake kuchikoro. Ndokubva taita imwe chance yekuti titenge imba, ndikabva ndaudza murume wangu nezveimba iya nekuti keshi yekutenga imba yaivepo. Vamwene vangu vaizvinzwa zvese zvaitaurwa, vakabva vanoudza murume wavo zvikabva zvakona futi zvekutenga imba iya. Saka vatezvara vakabva vadzokera kuMalawi. Mukadzi wavo akaramba kuenda navo, vakabva vazodana navamwe baba, ndobva vavatora vakanogara naye pamba. Vanhu vakabva vati hazviiti kuti vagare pamba peumwe murume, itai kuti vabe. Murume wangu akazvigadzirisa, vakabva. Ndipo pakatanga kuvengana. Vana vamainini vanga vakura, maini vaya vakabva vatanga kutaura kuti imba ndeyavo. Takabva taenda kuSouth Africa 2013. Ndakauya nichida kuti tiextende imba sezvo takanga takugara kumba. Baba vaya namainini vanga vafa. So pana tete vanga vadzingwa kumba kwavaigara, vakabva vauya kumba. Vakandishungurudza teteyo vakabva vandidzinga. Ndikabva ndatsvaka kukurenta, murume wangu ari kuSouth Africa. Ndakagara nevana vangu ndichitengesa madomasi. Tikabva tatevera kuSouth Africa nevana. Nyaya yakabva yagadziriswa. Ndikabva ndadzokera pamba asi ndanga ndiri kuSouth Africa. Ndakauya kuno kuZimbabwe, ndikaenda kumba kuya. Tete vaya vakandiignore. Vese vana mainini vakabva vabatana kuti ndisasvika pamba. Zvino zvese zvandaitumira kubva kuSouth Africa ndakasvika musina kana chii, vaitora mheno kuti vaitei nazvo. Saka nyaya iripo vatete ndeyekuti ndakadzingwa pamba kuita kunge imbwa. Vakarova mawindo vakandidzinga. Ndikabva ndataura nemurume wangu kuti ndiende kumba kwemwana wangu. Zvinoreva kuti handidiwi pamba apa nekuti hakasi kekutanga ndichidzingwa pamba apa. Iko zvinotakura, ini ndine 60 years, murume wangu ane 70. Zvakaitika zvekudzingwa kuSouth Africa izvi takabva tadzingwawo. Murume anga ari kuZimbabwe achigadzirisa passport yake, so kuti adzokere kuSouth Africa hazvichaiti. Pekugara nemurume wangu hatina. Mari yandaka ndareza kuSouth Africa ndiyo yandakashandisa kutakura zvinhu kuisa kuno kuZimbabwe. Right now ndiri kumba kwemukwasha, ndakadzingwa. Ndanga ndichikumbirawo kana pane vanhu vanokwanisa kubatsira, vabatsire kuti murume wangu akwanise kuwana imba. Ndizvo here zvinoita here ini ndiri kunzi ndibve murume wangu osara achigara pamba oga. Murume wangu haagoni kutaura, saka ini ndakabva ndasoduruka. Kana pane vanokwanisa kugadzirisa nyaya dzemba vandibatsirewo. We lost a lot of money ndichiedza kuti imba iye extendewe zvikakona. Vaisabhadhara mari yemagetsi, mvura, tisu takava tichibhadhara zvikwereti zvese. Makuhwa aripo. Nechandiri kudzingirwa pamba hanzi ndakatuka mai vavo kuti ihure. Apa vakafa kare. Saka tete ava vane makuhwa kubva vari mudiki. Saka ndivo vakaudza hama dzavo kuti ndakavatuka kuti havasi mwana wepano ende mai vako ihure. Ndiyo nyaya ndiri kudzingirwa pamba apa. Handina kumbobvera ndatuka munhu. Alright, pane chinhu chinonzi opportunity costs. Pakauya maopportunity mangani. Ndivachona vachoti aiwa mwana wangu usatenga imba. Guys, kana waona chance yekuti utenge imba, tenga imba, right? Tisati tasvika kwese kurega tengedze panyowani. Guys, did you see one thing? Ma-immigrants aiuya kuZimbabwe achizoshanda. Ene ma-immigrants aya, Zimbabwe being Zimbabwe ika-absorba ma-immigrants. Ma-immigrants aitopuwa dzimba. Mbozvifungai, ma-immigrants aitopuwa dzimba, manyoresa dzimba. Ma-immigrants ndo ane zvitupa zvakanzi alien. Asi zvitupa vaipuwa citizenship. Let's take this time to appreciate Zimbabwe. Tiendera mberi hanzi pakaita opportunity ka yekuti murume anyorese imwe imba, baba vakaramba. Mama vakati aiwa ngatitenge imwe imba, baba vakaramba. Ava ndisekuru vanhu vane ma-70, these are my parents, okay? Saka ndiri kungoti ivo ndediwo vaiterererewo baba vavo. Zvimwe zvinhu guys, kana uchida kuti investment hazvina basa,
hanzi nadheti dzimba idzi atizodzimaneji because state ainawo Malawi saka yo ndeyo chasara nawo pana natete vanatete vari kudzinga muroora. Alright, tisatamboenda kuanalysis yangu yose. Vanhu vanoziva zvinhu zvedzimba maloya nechichi mama vanhu vari kuti vari kudzingwa pamba. How can we help her? Because I think I'm being ndiri kutogwa nenyaya dzimwe dziri munyaya. But I think the most important thing is for us to get help for mama. Vari kuti ivo imba ndiye mwana mukomana mukuru ndiye is the rightful heir. Vanhu vanga vari pamba apa vanga vasingabhadhari magetsi, vanga vasingabhadhari mvura, vasingabhadhari mutero wemba handiti, but mukomana mukuru akauya akaita zvese. Murume womunhu akanyarara. Vakomana hapana chinhu chakaoma sokurogwa nomurume akanyarara ugovhetevetsa murume ndiye zii. Now gogo vakuchinogara. Vakunogara kumba kwemukwasha. What is this? And guys, what I can say is padzimba dzemafamilies dzakadai so idzi handiti dzinonetsa. Kana mangowana kwenyu kwekugara, move out because dzimba idzi munhu wese ane marights pambapa. Right. Takuenda paanalysis yenyaya yemwana handiti zviri kubva kuna namazvikokota vari educated handitika. Right. I've never come to you with a secret or confession before because I always procrastinate. Pane nyaya yamakaisa paYouTube yesterday ndaiteerera hangu. Now, sorry to text late. But like I said, ndiri munhu anoverengera zviri beyond when it comes to texting. So that story yamai who lost the son due to suicide. As I was listening to that heartbreaking phone call, I picked up a few things. The victim is not here to tell us about his life as a Zimbabwean student in a foreign country. But if he was, he would have said, I've been analyzed this wrong or not. Before the former classmate now said he was bullied at school. Patanga mama kutaura nyaya yavo, I knew something was troubling this child. Yes, we might say it's spiritual or satanic, but pampacho, it's a mental issue we were supposed to deal with. He was a firstborn of the family. His parents separated. He then moved with his siblings, with their mom and new dad. I'm the last born in my family of 3, but I know how difficult it is to be a firstborn, even if I'm not, because I've tackled so many issues that firstborns face. They usually don't have anyone to share with, especially if the available parent is of the opposite sex, and no one seems to notice their suffering in time. They carry the weight of their siblings, even when both parents are alive. They try and act okay all the time for the sake of their young ones. They are always looking out for their siblings. And in most cases, they don't have anyone to look out for them. Amen. Mwana uyu was going through a lot. He was broken from the inside, like he said, I'm the broken guy. Those words spiked more than poison itself. Ukaona munhu asvika pakuzviudza kuti ndini uya akadai. That person needs serious help. He was physically and emotionally abused. He was threatened. His family life was too. Zvekuti everything they did to him. He was scared to say a word, trying to protect the family. Ending his life and imagining taking his life was the way out from all the mystery. He was mentally exhausted. He suffered from depression until it fed on his self-esteem. Zvekuona porn and engaging into dating sites is probably something the bullies got him into until he started enjoying it. Meeting new people on social media gave him sort of self-worth. That was the only time he felt like he was doing his own thing, and no one was making him feel like he was nothing or failure because he couldn't talk about it with anyone. He got into it so deep. Writing and drawing in his books was a sign of seeking escape from his thought. I can say this confidently because I'm a very good poem, drama, and movie script writer. I suffered from depression and isolation. He was crying for help for a long time, but unfortunately, no one noticed. Not that it's anyone's fault, but when one faces serious threats, manipulation, and is bullied really beyond, they lose their own voice. They feel no one would understand them, even if they tried. They feel like failures, unloved, unappreciated, unrecognized, and find no reason anymore. Zvekuti yes, kurohwa mama wasn't the reason he wanted to die. Kubva kumashure. But at that very moment he uttered it's over to his siblings. He had grown tired of trying so hard to act as if everything was okay. And now, one of the only people who made fight each time to stay strong, he decided to himself to accept that he wasn't worth living because he endured no love at school, bullying, and probably beating. Now, zvamutera futi kumba,
No, if the only place I knew I could be safe for a bit, ndakurohwa as well, then it's over. I should stop fighting kusvika December. Ndichiona kuti how does the year end. This child was broken, not zvekutamba. His heart was darkened. Zvekuti he only thought of ending his life. One day he would end his suffering. Whatever he was going through, it was beyond the sword. Zvekuti if only they'd kept his laptop, they were going to find out that he did this to escape the prison he was in. Kuti ndakafa ndipisei mundiise ma-ashes question doesn't mean he was into Satanism or possessed. I always say that growing up because I thought it was cool and more peaceful if my remains just float in water. I only started to change my mind after studying about reincarnation, and my thought to myself, my soul will need my bones to rise again when the Son of Man returns. There was nothing spiritual about saying I want my body to be burnt. Nyaya text ekuti ndiri kuuya nekopa yamangwana is a proof that mwana wedu was doing illegal deals, not because he wanted, but because he was threatened and forced to do so. This child was suffering. All he needed was someone to talk to, someone to see and listen to his suffering from this silence. All he needed was a way out of the prison he was promised forever. Saying, don't tell my friends I died, they'll come for you, was because he knew how dangerous the people were. He knew he was told to never think of killing himself because his family lives will be on the line. Tete, vana kuma-schools uko vari kushandiswa kuitwa zvinhu zviri illegal and risky nevanhu zviri illegal and risky nevanhu vakuru chaizvo vari kunze uko. Vana these days vakuda 24-hour monitoring chaiyo. Yeah, it's not easy to do so because apart from them, we have things that need our attention, like our jobs, baba, the house, zvakawanda. But Satan akabata kuvana uko zvakanyanya. That's why muchiona Satanism and bullying yakawanda muzvikoro. The devil is coming after our future presidents, our future gospel ministers. Nyika ishaya direction, munhu wese abve pamberi paMwari. I have a lot to say about nyaya. Zvandanzwisisa, but handisi kuda kuramba ndichirebesa. Mama ngavanyaradzwe nedenga. Mweya wemujaya wedu uzorore. Asi vana tete, I'll say this again. Vabereki ziso redu nenzeve dzedu ngazvive pavana vedu, no matter how busy or how tired we might be. Let's pay attention to every change in our kids. Let's do follow-ups kuzvikoro kwavanotamba, the company they hang out with all the times, where they spend most of their time, what they invest their time into, as long as they're below 18. Let's have time with their phones chaiwo varipo. Not kutsvaka nyaya, but kuona nekuziva kuti what is your child engaged into pa social media. Marooms evana, let's find time to thoroughly clean them up on a day they least expect. Pana chinonzi mwana has boundaries as long as ari teenager and staying under your roof. Let's normalize kubvunza vana about their day at home, at school. Let's be friends with our children so that it's never hard for them to share anything with you because we are free and welcoming. Mubereki kuva strict kumwana nekuvashumba kumwana zvinhu tu zvakasiyana. Respect and fear are separate. Ndomboguma pano nhasi. I know vamwe will come after me and say handisi zvandiri kutaura or ndiri kutaura zvisina maturo, but depression is real. Where there's blacks, we choose to believe it or not, vana vakawanda vari kufira mukati. Vana vakawanda havasina hanya nelife yavo, chero wakamuitira zvidavado zvese, kana pasina nguva neukama hwekugara pasi tichiteera pfungwa nemwoyo yevana vedu. We will lose them slowly tichiti varipo. Let's fight to be available parents. Money and gifts that does not get rid of depression. Vazhinji vedu kusaziva, tinenge tichingoti they have everything they need. So anganetswa nei mwana mudiki kudaro. Anoita stress asingaendi kubasa, achingoziva kuti maita basa. But the sad truth is, all the showering can never beat a parent and a child opening up moment. Ndichauya nema-episodes ejeni yangu ye-trauma from abuse, how it changed me, how I grew out of it and got closer to Christ. Very soon, moizoiverenga as well. Right. This really got to me. Nyaya iyi nhasi, do you know kuti nhasi makuseni ndichiendesa nochikoro, I was on the phone and I was talking about nyaya iyi. Iri kundinetsa. And chiri kunyanya kundigwadza inyaya ye-laptop nefone. Because ndipo pane ma-answer also, like she said. It's very painful. And yes, nyaya yekuona porn and what it could have been an escape. Mama vari kuti ivo ani makanzwa zvavakataura vakati ivo maporisa nepostmortem vanevo mari dzavo dzavanawo. Maporisa akati ava machingozvisiya zvingakudepressa, but postmortem vakanzi when you are ready, come, let's talk.
but mama ari kuti ndotya kuendako. Of course vanogona kunoona kuti mwana anga ari kuindulge into sexual activities and all, but maybe that sex thing was, I'm not saying he was doing it, but I'm just saying if he was doing it, it's because like Munyori said, mazvikokota said, vana ava vanenge vachifinda escape because kuchikoro kune zvaitika. Maybe tikanzwa kuti kuchikoro chii chaitika, maybe since laptop pasina, phone pasina, kuchikoro kune shamwari. Shamwari ringatiudza zviri nani. Nyaya yekopa iyaya, kwanzi mangwana uri kutengesa kopa. Mwana anga akutotya kuenda kuchikoro because kwanga kune shumba. Dambudziko riripo nderekuti mama is not okay. Mama is not coping. Mama is crying each and every day. Ndambozvitaura kwekutanga. She's not in a great space. Nezuro vanga vakatoposta mwana wavo, she misses her son. And vari kuramba vachichema, we need to help her. Saka we are going to do that session. I know kuti God will come through for her. You know, I know grief is difficult to handle, but right now she needs God. Mwari ndiye oga munyaradzi mama. Mwari ndiye oga munyaradzi. Ide zvaenderana neni ndainofukunyura gowa totora laptop nefone. Ndokubvunzai. Personally, the kind of a parent that I am, I want to do that. And the reason why we keep on coming back to the story is because mama is not healing. She needs closure. Andimozvona ndosaka tandiri kuti phone ne-laptop ndo pane ma-answer. But as Africans, we believe everything to do with when I commit a suicide must go. Because mweya uya uchadzoka. But maybe, like Munyori said, like Mazvikokota said, what if mwana anga asiri? What if usiri mweya we-satanism but iri bullying? Then mwana oba awana a way out through this. I don't know. Right. Ndinokutendai muri eZimbabwe nekugara, nekuteerera. Nekudzidza. We are learning here because I don't want to lie. I feel like vana vedu they are overtaking us. They know it all. Tiri kumasure. Ndosaka ndakadownloada family link here. Ndo inondudza kuti Sheki has downloaded this. Sheki spent 1 hour on TikTok. Ndoda kuona kuti TikTok wanga wachitei. Pa YouTube Sheki was watching this because vana vacho vari pamberi pedu. Ndokutendai guys nekuona chirongwa kwamaita. Mwari vakuitirei zvakanaka. Monday tichadzoka nditika todzoka nenyaya dzenyu. Musarega kusubscribe. Tinodzidza zvakawanda. I think I know that most of you would love the secrets, but behind the secrets we are learning. Pane point yanga ichitaurwa namama pavati muchato wavo vakazosvika pakuchiita nechichi. Nhasi makuseni as I was leaving the house, I was actually thinking, do you know that marrying a wrong person will alter? Marrying a wrong person will alter your DNA, Jai. Will alter your mind. Hey, musikana uyakarorwa ari 20 ukazomona at 40 ane mamwe behaviors nezvimwe zvinhu zvaakuita so zvinoratidza kuti wakapushiwa. I think if you go back to Sister Raven's testimonies, you hear achitaura kuti marriage will turn you into a bitter person. Handisi kuti marriage yakaipa, but marrying the wrong person. And unfortunately, most people, they are in this thing. You cannot go out because you married wrongly. And in most cases, when people marry, especially my generation, and people are not talking about these things. Why? Kana maenda ku bridal power party right? And they don't tell you the reality of marriage. They don't tell you. But I'm glad kuti. Right now we are talking about this. Our kids are going to watch this. They're going to learn. You don't just marry for the sake of the pressure. Society, for what? Kurogwa is not the only thing. Travel the world and go Greece to go Paris. And then Greece doing white and blue and white houses. And then go Tanzania, and then Zanzibar. But travel, own life, you see life differently. Zoka modo ona kuti mama muchipopotera kuti kwai my glory unopenda muromo nekupenda nzara kuradza kuti zvinhu ndezvechifambi modozonoti aiwa. Why? Because unenge wadzoka une a new way of living. Because unofunga kuti ndizvo zviri correct things of doing it kuZimbabwe. It's not it. Pane culture are different. So you learn to appreciate culture, you learn to appreciate my differences. We are different, we're created differently. We have things that we know accepted and is acceptable. What's it? Rorai. Imi tirege. Right, tokutenda nekona chirongwa kwamaita mwara kuitire zvakanaka tichadzoka zvakare neMonday dzimwe nyaya dzenyu. Kune vakatumira maaudio ndokutendai. We are working on the audios. Have a great Sunday. Tatenda. Bye-bye.